mazuva ano saka usikuifarira asi dish achikubata. Aiwa, vanaona varidza ma-CD. Saka nini handauzombofora zvebhora. Saparidzwa ma-CD nepana wavo. Pana wamwe vanenge vachingoinhikira. Zimdanso wavo. Wandiridza zvinonakidza. Handina mukoma watu wechienda kwaLoveos. Tichikuona ibone. Mfana hobo mazuva ano ari kungoimba but yagone. Saka Biri, chitauri. Chiri kufaya here muZimbabwe. Mbichana. Ungoti mbichana seune dhora. Hauna asi maranziro akabata. Maranzi unomasa. Munaida kutsvaka yako wakazomita sei? Naida zako kare. Naida sei? Naida kutsara bhebhi rako rega. Kapika. Nani pana namba 4 kapa. Epa? Abo kapa namba 4 kapa. Kega ndikaenda kurutsi. Vakandifona kuti ndakurutsi mazuva. Unokatera? Ukafone. Zvinoizvadzandani mari transport. Kufoni wana. Ndavanondinongera kafona. Ukwira chipatsi chepapo, handi pane zvimabhazi. Ndizive kuti zvinoenda ikoko. Uko zvinoenda? Saka mheo ndichambochetera vakomana. Vakatotera? Saka gore rino wakakanga. Ndakapedza last year. Wapedzera last year? Munani? Niko October. Wakanga chekupi icho? Chekuchitumbiza. Asi mfeso wako ati hanzi unomuitira utsinye iwewe. Hanzi iwe unonobhadhara iwe kusara akabhadhara. Iye asina. Chitauni, unongotenga chikafu chetu ungoziva ugari. Kuchitauni? Unongozati wakutoblasta. Chikafu kwanendenda topedza kanhiki nezvizvacho. Zviporero zvokunonikikira. Bhozi kutenga chikafu nikochida munhu. Kuita munhu yekutamba yekuti hanzi ndoswera ndichinhikirikira. Saka usada kumbobhadhara here muupenyu wako izvi? Bhadhara handisati. Wada kunyepa Biri. Akudhara vanhu vaizviita vakawanda. Vaizviita zvokako. Kunonzi kwatsika kwamunomboenda kwebhadhara. Ende kumafuta. Unofamba uchitengonikira. Kumajube kumagosho kwatsika. Mapesera kuenda rini? Pane nguva. But wakambobhadhara. Wambobhadhara na 40. Ndaita zvona ndichiriwo mupfana. Usikupinda cheko kwandaiziva. Panguva kuti takatongorohwa mari kuti ndiri wapfana. But wakabhadhara ka? Kahwani chete. But wakakanga ka? Hapana chandakanga. Hapana Hapana chakaitika. Ukuti hapana chakaitika? Hai 2 minutes apo wakamboripo maminutes but aitoona kuti munhu wekudzidzira zvazvo zviri zvokudzidzira. Basa ndizvarini izvozvo? tichangopedza chikoro kati tichangotanga kuziva kazvemhandara tichingonzodzi zvinonikirikini. Saka pane madhara wedu aitofambawo nesu ndiaitisvitsa ikoko. Wakura wamadhara mazuva. Saka izvinezvi ukachibatikidza unochora wakangani? Chekupi? Kana chekuchaitauni? Chekuchitungiza ndechangu. Nechitochitengera kazvindau. Anditaura kuti pamubhedha unochora wakangani? Kakawanda. Ndakatoita usiku hwese. Usiku hwese unopinda kangani? Ndakapinda kanenge ka3. MC. Lazima kusenacho 4. Saka bhonzo rako rakachasimba. Saka ndechistayira yaunofarira? Iye kumberi kuti unongori pamusoro. Ndotei imwe zvimwe zvinozodzidza makugarisana mesi kuti zvinodziwai. Asi yekumberi iyo ndeyekutanga. Kuti unonga uri pamusoro yari pasi.
kuri kuti akazopa zvinonzi masitaira izvi zvinozotadza kunzwisisa. Saka ndo yaunonyatso ndoanogona kuita ndakasimba kuite imwe mune makutozonge makutogara mesi makutongotsudza anoti zvinoitwa so kutozokabira ndiyandinoda asi yepadunhu unenge uri pamusoro zvinofadza. aiwa izvozvo. Saka otherwise manje January vanhu vakuchema January disease kai wagira choya last year kana kuti chiri nacho choya last year hanzi kana uchipinda munew year unofanira kugira choya chesosiya. Ndisati zvakunda zvinhu zvandowanzoita nokuti unenge wane mukadzi ndokuti uzobata nzvimbo idzi kutoti kana uchirumbogara wega hapana nidi yekungozvinikirikina. Saka uchiri nacho choya chako last year zatiziva kuti zvinobvirikina zvinhu zvezvo kungotiwo kana une wako uchitawo muchionana kutoti uye kungozvigadzirisa wega uchidichi chaunenge uchinhikirikina pana handiti ka iri bobi hawaita bombe so hangahwa